Muri Zimbabwe sizvamuziva kuti nhau yestructured currency yanetsa neiringotagwa mastreets papi nepapi. Azona kuti muzora nhasi aiwa David Coltart ava vakomana veopposition vabva vasvika nesolution zvikanzi aiwa solution yekudonha value kweRTGs tauya nayo tisinoiziva. Sanapinda mashoko ataura David Coltart wasubscribe like utina on the bell icon. Nokuti anoya panapa exendo pake onyora achiti I have noted the statements made recently that the current government intends introducing a new currency this week with some alarm. The solution of hyperinflation and weakening currency does not lie in replacing it with a new currency. The reason our present currency has performed so badly is because people do not trust the institution responsible for regulating it. The most important criterion in the running of any central bank is trust. Until trust is restored, this new currency is doomed to fail as well. Trust is only created when those running the central bank are recognized professionals who have been appointed because of their integrity and demonstration skills, not who they know. Trust is only created when there is total transparency and the central bank is demonstrably being run for the benefit of all. Mashoko anoitwa David Coltart achiti aiwa now we trust muvanhu vakaappointiwa nevanhu vavanoda, vanhu vavane trust navo kuti kana vanhu ava kana vakarana ma-institutions vakarana ma-banking institutions vangwanisa kurana ndozvinoita kuti mari igova nevalue. Ndozvinoita kana David Coltart zvinzi aiwa vanhu vakurana chinhu vanhu vemuzimbabwe hawana trust navo, vanhu vari kuma-central bank hatimbonanga trust navo. Ndosaka tichiona kuti value yemari iri kungoramba ichingodonha. Muri Zimbabwe mashoko aDavid Coltart achimbotudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu, sangana subscribe like chero tina on the bell icon.